Hey guys, thank you for visiting Like Loose Creation. Don't forget to hit the subscribe button and the notification bell. Enjoy your Kiwi. Sezvandambo taura tikati pamusangano wedu werangano huru yana mai takanga tine mutauri mukuru team speaker mufundisi Piri vakanga vari pakati pedu takashumirirwa zvizhinji tikaitirwa zvakanaka nokuda kwokushumira kwavo saka pazuva ranhasi ndo vachatipedzisira vachitipinza kunyange sevhisi yanhasi saka ndinongoti kuna mufundisi mari vakuitirei zvakanaka vakusimbisei munhu wamari muite zvamunenge manzi namwari muita kadiva navamwari makadiva nababa chimbondiudzireo baba vari parutivi penyu kuti ndimuri kutokwaziswa nokuti kuti tiwe zvatiri ndivana baba nhai kuti tiuye kumusangano ndivana baba nhai moziva here kuti vana baba ndoo chete vakarifeiwa somunhu mubhaibheri ndopoga pandakaona pachinzi mwari wakasika munhu saka kana tichikwazisa munhu ngaangorespondawo kuda makadiwa nadhedhi madzimai aya kuti anga akadai ndimi vana baba ende vana baba makanaka ivi ndaitarisa madzimai enyu vamwe vacho mashatiro avakaita zvokwadi zvokwadi baba vakaita semi ndokuita serious navamwe mai vane guma vandiri kuona pano vane mateya vasina kudzidza ndokuvanyukura kwagumbonzvanda ndokuvatora kwabenzi ndokuvatora kwamurambinda vasina kana kusvika form 4 vamwe makatora vari mahouse gero aimiona baba vakaimi ndatowana masuspense makazviita henyu vana baba nokuti mberi kwenyu kwaifamba vanhu vakasiyana-siyana vamwe vachona vanga vakanaka kudarika vandiona ndobva maita zvirindi musikana unyangaita ana baba vakanaka kozi akana uri mukadzi asingaremekedze baba vekumba kwake wakavhizitirwa ngekovision saka ngatimbofarirai vana baba vari pakati pedu tichimboti vana dhedhi makanaka bhaibheri shoko ramwari robva rati baba ndoo mupurisita wemba nai mundiwo here vana dhedhi ukaenda kuold testament basa romuprista rinonyatsotsanangurwa kuti rake rokutanga raiva rokuhwa zvichemo zvavanhu oenda nazvo kuholy of holies saka ndakutobata vana baba izvozvo vana baba muri vaprisita vekudzimba dzenyu basa renyu nderekunzwa zvichemo zvemhuri dzenyu sandivhara ndiroda kutadza vana baba nderekunzwa zvichemo zvemhuri dzenyu moinda nazvo handitika pamberi pamwari shoko ramwari rinoti vanhu vaisara vachinamata vachiziva kuti muprisita aenda kunotireverera shoko ramwari ropfuura mberi roti kana muprisita odzoka vanhu vainge vakagarira vachiimba nokurumbidza kuti tava kuvikirwa good news saka ndoda kuparidza kune baba iri pano mangwananano kuti basa renyu nderekupuwa zvichemo zvikalazo zvaana mama nevana imi mouya negood news itaamenisatanapo ekana
Bata baba wari paruti kuti munounza good news here kumba. Rekaindiremekedze. Ndoda kutanga kuremekedza. Dare rana mai rerangano huru rakandikoka kuva mutauri pamusangano wavo. Ndichibva kuna Cheledi kusvika kune vabati vose. Rekaindiremekedzewo dare reRed Cliff riri kuti host handiti. Rekaindiremekedzewo mufundisi vangu ari pakati pedu. Mufundisi Chivhoko naika. Nabi angu andinawo kuchikora. Vaseka kuratidza kuti chigumira ipapo ndovaziva. Ukaona vaseka smile yawe ndinokana mukagarisana munozivanaka. Ini ndotaurisa iwo ane mashoko mashoma. Asi ndovaziva kuti kana vakunditi makuenderera vanoita sei. Smile yawe yati chigumira ipapo. Nokukwazisai vabati muimba yaMwari muzita raJesu, amen. Regai ndifarirewo vose vauya kuimba yaMwari ndichimirira muverengi weshoko achiuya kuno nai. Muverengi weshoko ngaamhanye asvike pano. Job chapter 2. Ndotaura zvepeji yapasi nhasi. Peji 475 testamini yakare. Pane musoro weshoko unoti Satani unorova Jobho pamuviri wake namaronda. Kubva paverse 2, Jehovha akati, kubva paverse 3, Jehovha akati kuna Satani, wacherekedza muranda wangu Jobho here? Nokuti hakuna munhu wakafanana naye panyika, munhu wakakwana, wakarurama, unotya Mwari achinzvenga zvakaipa. Nazvino unorambira pakururama kwake, kunyange iwe wakandikurudzira kuti ndimuparadze asine mhaka. Satani akapindura Jehovha akati, ganda rinotsibwa neganda, zvose zvaanazvo munhu ungazvisiyira upenyu hwake. Asi tambanudzai ruoko rwenyu zvino, murove mapfupa ake nenyama yake, ipapo uchakushorai pachena. Tifarire mai ava nai. Regai tinamati. Tinokutendai baba nesvondo yenyu yakanaka kudai. Tinokutendai nechipo cheupenyu. Tinokutendai nemusangano. Tinokutendai namashoko amuchada kutaura kwatiri. Muzita raJesu tanamata. Amen. Vana baba vakomana navasikana vanga vasiri pamusangano. Ndichitarisira kuti vana mai vose vanga vari pamusangano. Timu yataifamba nayo inoti kufamba muhuwepo waMwari. Nai. Musi wekutanga ndobva taisa topic pasi pethimu tikati no risk no reward. Imi ini ndinosotwa namamai asingagoni kana kutaura chirungu. Statement imwe chete. Uchachitaurira kupi kona imi? Takati no risk no reward. Tikataura kuti gweja. Ukaona gweja ukaripfunza kuti ko mari munoiwana papi? Inokupa mhinduro yokuti pane mupurisa ndo pane mari. Tikataurirana kuti kana usingani kuriska muupenyu, don't ever think of a reward. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Tikataurirana kuti vamapere mbudzi vakariska vakati tikagara pano tinongofa, tikaenda kuguta tinongourawa, but zviri nani kufa tichiita sei? Tikaudza mamaya. Iwaya mamaya. Ndoone dambudziko guru rokusagara muwepo waMwari. Takataura bhuku raRuth neraEsther. Tikabetserana namamaya. Zvokuti kana vakadzoka kumba mukavaona vakuita zvimwe zvinhu. Ndotarisira kuti madiski makatengaka.
Mwaridai wakuitre zvakanaka nai. Tuta kufamba nengu wano njine rwendo rukuzo nusika kublawa ayo nasi. Tika pari zirana. Tika taura kutimunu ano zira sei kutarimu uwepo wa mwari. Tika zisimunu ano wane kwa sei kutahamu uwepo wa mwari. Nai. Nasuno takupenzi sana timu yedu iyoyo kufamba muwepo wa mwari. Ndo kufatale rengesa kupukura Jobu. Pukura Jobu rinotevera nane pukura Esther. Anditika. Baibe choko la mwari ro baratitana ngurira. Pamsoro pe murume ainzi Jobu. Ano tana nguru wanama characteristics. Amen. Istrima gali jeriga. Imatozi wazwa ndo doktauri. Ake. Anditika. Dimutire omae warukura rao. Uza wano wa rare usiku munombo zira. Chokutanga Bible shoko ramwari richitanga pa first chapter pa chapter 1. Panonzi kwakanga kune murume panyika yeusi wainzi Job. Munhu uyu wakanga akakwana. Kana presence ya Mwari iri pamusoro pako unonzi mai ava vakakwana. Ukaona wangu zimai ya mamaka shota. Paita nyaye. Kana ukaona ujifunzi kwa zimari right. Tinema Kristo asina kukwana. Kana nichitaura nyaya ye kukwana. Andisikure baba rwerewe mfungwa. Nukuti njoba tino kurumiza kungoti. Isaika triki. Atitorisho kanaka naika. Asimangwa na nano. Tinema Kristo atata kuwa muwepo wa mwari. Nukuti havana kukwana. Zuru. Takataura nyeye kuti musoja. Unoenda kuhondo. Ono kunda hondo. Wawu ya waji celebrator. Ha? But anotata kukunda hondo imejete. Yedoro. Bataka roo masana na masana. Lamwe venyu mutori mawo fetu wanababa. Mune noro hondo sekundo neta nendeke nendeke. Asi hondo wani ya masmo wa usindo ya kupuzai. Kwa wakia na watu wali kupi kumunu. Wondo zose unazwa msoja ajipembera ataji kundu wani lai mwari wa jipetira wana jiti amen kasu yeshe saha nireita patapadora ana baba na kumana na waskana there is no rush in Africa kashota wano wane wano kusia kutimaidao latienda kunonunga na neshia. Apele wakatawa wanababu. Ede wali kumele kwa wakanyanya kutona. Nunga na nagata ule ni kutuleta stress. Ujiwe uyumana yo. Uyumana yo. Uyumana yo. Tiri kufamba tiri mumoto. Ina ndina kuzwa kuti chimira chechi.
Majisira gachimira gachimira. Kwende zvekunze ichi chiri mukati ichi. Anazo kuti ikashonyorurwa chinoona zviri awes. Takapota tapinda mugoronga. Baba achingodai umira kure. Vachitarisa vasikana vanga vakashama vachifamba. Ndikaita wekuhwetura. Ndikati muchatibudisa muroti. Baba vanga vakakwana sa job vanoti chero madzimai akashama ngavashame but ini ndine mudzimai wangu ari kumba ameni vana baba ndibve pamuri Kune vanhu vasinganyatsonzwisisiki vakaimbwa nomuimbi uya wekuZion akati ndasaiwa ndasaiwa ini ndasaiwa bavire jaibo ndasaiwa ndasaiwa Magururu anosangana nekumagara hundwe ndokune ndatsvina dzose kuti mashaka anoonekwa pakati pemvura ndaparidza
Unoshaiwa kuti mai yesungano here kana kuti chicha chicha. Kana yapa bota. Ruoko rune rwakaoma nezvinhu zvisikuda kudikireyo. Unoshaiwa kuti dimai veruva dzano here? Imi vana baba vari muno imi, munganyatso pupurira vakadzi venyu chaizvo. Iya. Toda madzimai akakwana. Munhu kana achinzi akakwana ukamutarisa so, unongozoona kuti pane mai akakwana. Kune hairstyle inototakuratidza. Hairstyle chai. Inotokuratidza kuti apa pano mira mushi. Yem tari. Magadi mama. Tinofara muri raiti. Vasikana muri kundiwa here? Kune mamwe mafambiro, kune imwe step yaunotoona kuti mai ndina vava nakukwana. Kacha. Kune imwe makeup. Mai mai nini musa. Mafambiro. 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 Vanenge vanoendera. Ndati musaita makeup here. Asi ndati zvimwe zvinhu unongoona kuti ava dai vakararama munguva yaJezebel vaiyenderana. Nokuti Jezebel unoti wawa kuti zvinhu zvakakushata, akapinda muimba yake yemukati ndokunopoda akati no man will resist this makeup. Yes. Tiparize. Mukadzi akakwana hanetsi kuona. Mukadzi weSamaria tsvagurudzo inototi uya wepatsime uya. Tsvagurudzo inototiudza kuti Jesu akatomurida. Patsime je. Wakatorida kuti amai ava vana murume. Kune imwe language inoita kuti vamwe mai vane murume vari pano vanzi makawanikwa here. Ukaona uri mai wakawanikwa uchibvunzwa kunzi mune murume here pane nyaya. Nokuti ane murume anooneka. Chokutanga akati tyo tyo tyo. Chechipiri haavhunduki vhunduki. Chero pakaita chinouya usiku anongoti dedhi pane zvandanzwa panze. Dedhi wobuda vodi.
Jehovha anga akakwana kana uwepo wa Mwari uri pamusoro pako haungofungirwi fungiro kozoti izo zvikanzi pane ari kutora anza atora murume womunhu togona kutongo kutongoti mining varipo pavanhu tikanzi pane vakuputsa sangano togona kutononga vamwe vanhu inema kuti chiunga icho kana chafa maipira vashei Mwari dai vatibatsira amen. Amen. Mwari dai vatibetsera amen. Amen. Tine vana mai nana baba vakakwana vane dzino tora mushi. Ukaona mukomana anofeka mabrukwa 3 kuti ndiwe chishort netrouse achifamba zvakabuda pachena. Mukomana iye half is scam. Iparanzi akashona. Ukaona mukomana anorukwa musoro akashota. Ukaona mukomana anoti kana agerwa musoro anoisa ma X nechi akashota. Ukaona mukomana anopfeka ma earring akashota. Kuti vana vedu vasikana manje ndo vanenge vachiti ndisingagone nditsitsisewo. Amen. Ushota da akunetsi kungoona zo. Ukangosvika panzvimbo unotoona kuti avo vakati shoti. Chero pamuchato unongozoona kuti avo. Dzakawandisa kana kuti dzakanoshotera. Chero parufu. Unoshamisika kuti mai yesungano inotanga rwiyerwa kuti dora rakadonha. Mazabatira Thomasun. He got us one of them, not the Benzari, the Banavanu. Benzari, the Babafri. Kana Ujinza, Unakuana, Sinoreva, kuti unenga tikrike kupenga. Character number one, Yemupengo, hauna decision. Auzivi kuti ari kuende. Agagare. Asika pakati penzira akaona vanhu kuti makaura achaindiko. Tinana mai vakadaro. Vakambotanga kuvaka kumusha. Imba yapa rufu. Ndoba paita zvakaitika zvikanzi makaura hazvichaipedzisi. Enzi rinoti rikatanga chinhu harichipedzise. Itaameni Satani apoeka. Akatanga project yapa akati kune makaura hachaitikesi. Vabatwa neupengo ungamboti Mwari ndibatsire. Akangosvotwa nemurume ari kudzidzisa hama dzevarume anobva duko. Avachaendi.
enda unogadzirisa varwere vepfungwa vakasiyana siyana kai mumwe ndiri kutokuona ina mawadhi bosi ndakamboita psychiatric nursing one year inzi harina charinotanga chichipera keteni racho rakabuda kunge rakuda kuisirwa chekuvhara pamusoro harina izvozvi rakastroka keteni rakati unongoona kuti mumba mebenzi Handitika akatozoita maviri patoshata nokuti haridi kukundwa munozera kuti murwere wekungwa handi kukundwa neumwe umwe akati paviri pande dande iye anobatangawo yake aine voice rakakwira kudarika reupi batasha mwari yako kana unayo pedo kuti hatisi mapenzi maviri Shota, inobuda mukomboni, yogomira papapric, igoti satani, mukadai, mukazodai, semkazi wachairman, yawe, unotiva dava, ndiva kwere, papa, ibenzi iroro. Rikatounganirwa, rinotaura zvose zvemumba maro mustreet. Character number 4 yebenzi irofamba nezvinhu zvavo. He or she is a person of no fixed abode. Agere mba akawanikwa but arikufunga zvekubuda. Mukutorwara njere maimi. Toda kusiya takuspray. Munobuda mutende pi naimi. Tona matimaya no dai zera kuti mairo sa hulume. Kwandi noenda chaikwa kuna. Handitika kuti handiende. Handiende wo. Handiende. Zamara wandi udza padimire cheipo ipo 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 ipo. Uruko ipo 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 zo. Makora ari kutowana ipo ipo wana kuti ipo ipo ipo. Vanoda kuimbirwa kuenda ndiende vana baba. Haigona kungodai ndakuenda ndakamboparidza kumwe musangano ndikati ndakati ndashatirwa ndokurongedza monarchy ndokubereka mwana ndakatakura zvinhu zvinodarika makeji zangu ndikarova 10 kilometers ndakananga kubasa from triangle kuenda kujeri it's 10 to 12 kilometers ndakadzirwa ndiri 1 ndazogaya mushe manje upengo hwapera ndikati ndozvitakurirwa ndadiko zvinhu zvikudzokera kumba Ndikabata foni ndikati hello ndanyengererwa manje ikati uyai munotitakurira zvinhu bati ndakambozvitakura ndoga asi akuwara ndiani ndiwe hatidi vakadzi vanogara vakachizidzira varume kungodai ndinoenda imi vana baba imika mukava muna achiti ndinoenda regai kunyanyonyengerera futi itai ndivana kuenda dzoke kana aenda musafona musatevera unongoona yadzoka kuti wakaura vanga vachiti ndaenda
Christian life. No area yangu. Mukadzi akakwana haangorongedzi rongedzi. Kungodai kanamo kumbakadi kuri right. Kungodai. Varume vanzwa nekurohwa namagokora. Makangoti wa wa wa. Vangoti tenga maso. Makangoti wa. Kuiburwiti. Andava kudzainesa kuti maitamba pata. Vana vakomana vakaendeswa kuzvikoro naana mai vavo nembambaira. Iwe namba yako muchikukuzva. Saka unogara samba yako. Vakakutadzisa kuenda kuchikoro vachiita maricho, vachiti ende tinokukuzva tione usavi. Ndopa unoondesa mwana wemunhu, mukadzi asina kukwana, anoondesa munhu. Matora pei. Mukaita sei. Ndazokwira kombi. Mujemari. Yedhora. Madii kugara pakadoma pefebra. Mainininiinei. Difference yacho ndeye 3 cents. Dana ma suspects. Asi ndofarira ma suspects ano smile. Job anga akakwana. Ukawa munhu achidza akakwana kwedu kuti uniformed force. But tinoenda pa parade ukazwa kunzi officer wakakwana vanenge vakapeka nhumbi dzavo dzose dzakakwana. Saka papa reds pano swika ponzi morning se 500 officers waiting for your inspection se hatitika asina ku aina unongomona nekufijita fijita kuti zvinenge zvisina kumira zvakadi panoitwa inspection ziya rinenge rabuda kudai kuchitonhora ati zvavo kuti zvinhu zvangu hazvina kumira zvakadi kuti kana ndichinge ndakawota jombo rangu rakaspitwa beauty rangu rakaspitwa uniform yangu namasoja taitos zviri mushe pareta rangu rakarohwa semukomando ndakarirovera parutivi ndinotonda nyatsodaidzira kuti 927418 check letter C Monday C ndakarohwa stomach in chest out unoona inspection officer over to this is nice. Yes. Saka muKristo akakwana anoshonga dzose. Shoko ramaroba rati shongai nhumbi dzokurwa nadzo. Shongai nhumbi amen vano vamwe. Amen. Regate fambi. Character number 2 ya Job. Ndiudze izve ndimapa werenga. Ainga akarurama handitika. Ari straight. Munhu akarurama vanhu vamwari. Kururama ndokuri kunyanya kushaikwa pakati pa maKristu. Ha? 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 Mwe amutse
Kanji munoda kuenda kuchechi dzokunongwa. Nasi ndoda kumbokunonga iwo. Umotarisirei pasi. Kana maenda kwana Pastor Aaron, munosumudza face kudai kuti man of God handinongi. Handiporofiti, but yes, no matter is pasi. Musatarisa pasi, ndoda kukunonga hangu mangwana nani. Kururama ndokwashaikwa mumakristu edu. Number one, anza angaka kwani. Number two, angaka rurama. Number three, ainjenga. Kure hoti zangai pasini? Daira ichechi ya mari. Asai ijasei? Ainjenga. Vana baba njenga imi. Jose unoti, ambu njiki zwa nembu ya ya. Mukona. Azutakaenda wekuruma here kuti wazomusiya kana kuti akaenda kuita sei asi bebe chokora mari rongoti akangodaidzira kuti pukunyu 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 nda pukunyuka zvakaipa zvinouya miedzo inouya asi inoda vanoita sei vanonzvenga pane vakambotamba araurera. Pane vakambotamba chuti. Ndaiwa kana wakandasa kudai ndairova chuti ndakamirira dunhu rose rekwachibongo rekwatanga kachuti iyeni kozi ndai ndikangotarisa ari kukandaso ndaiona kuti richakwira ndoti wata ndichinzvenga bhora nokuti ndaisada kudi kutemwa kana ukasada kunzvenga. Manja indaira mbandiri mwondi chigama. Uka gama unotuwelela umangambo ni. Anda uya ninyaya yedu mwagwana nari. Kutingati nzenge isu akaipa. No kutipa uno nzenga. Kana uri baba wa nzenga. Chihure. Wasefa mkazi wako. Bati kana ukazana kunzenga. Ukatemwa. Mava mabulita ne timu yose anditika. Ndirege kutarisa vana baba unova ngatasa vana baba unogona kuti tagumira pano. Kuti muende kunonwisa bhora kuri megeti. Panotoda kuti uine bhora rato nzenga. Nokuti vari kurwisa kuritora vadini varipo. Amen vana vamwari. Amen vana vamwari. Vamwe vakati ane bhora ndiye anoita sei? But inini kakusports. Ndiri kwakawanda. Kusports chaiko ndakamboita captain wetimu yeprison yamadzimai. Ndaidaidzira kuti munhu pamunhu wake. Mumunhu pamunhu wake. Nokuti ndakandaona kuti kune vamwe vane dambudziko. Iye ndisenda unoda kumanga defender. Zvapinda pano. Ai nzenga zvakaipa. Kureva kuti zvaiuya. Hazviko here zvakaipa vana vamwari? Nzira dzekuwana nadzo mari dzeukopokopa hadziko here? Imi vasikana imi. Regei kufurirwa nzenga izvakaipa. Zviri nani kuva murombo nesiketi dzangu mbiri asi ndakarurama. Tanoita nekuroora vasikana mazitye. Wakamboona madaidzirwa anoita mazitye. Aroti uyawate, kana ukarama ndinopisa, jora. Kune vamwe vasikana vatava kutodaidzira isu vafundisi. Kuti uyawate, jona. Nokuti amazitye. Muzita raJesu, amen. Akapfekwa, akatsvetwa. Vana vasvotwa asi vazvinzwa. Chechi inonakidzana.
Enda kutengwa kwe zichike kwa kaoma. Nukuti kudaro takari sikuza kule. Kote, rakurisa. Kusumza kime kule. Apane buri. Kusumza kime kule. Amai nini kuzoshi, chenge sama zichike kwa kaoma. Gara wa chenge cheta umandara wako. Rega kuita mgedo masi repa msiga. Rokuti nega mwana kati kika nukoshiko kwa imai. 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 Masuga tete ariko asi njenga ishakaifa. Masuga mami ariko asi njenga ishakaifa. Kaitende remberine message yenu. Ukukutatza manoti zvenhasinda zopari dzapana mfundisi. Tirite gakati mera chibhuti kumuromo chedu tichienda. Panonzi aitika mari. Kristu anasi ndinya yokuti hatichatyi Mwari takutya vanhu. Amen. Ndosaka uchifamba usiku uchiverevedza kuenda kwana madzibaba Jairos ine uyo kuti uri kutya vanhu kuti vanokuona masikati asi tina Mwari anoona kunyangwe zvaunoita pasi pemvura. Amen. Kacha. Kacha. Havachatyi Mwari muzoti kana uchitya Mwari so. Kana mwe mutsvene akazara mauri usati washama so unonzwa kuti mazwa anda kutaura asi right munoziva ha uye kana uchitya Mwari uchitya kutadzira Mwari hatitika kungotya chete kungotya Mwari kwete kubvunda kungovatika kuvaremekedza kuva panzvimbo yavo unorwirwa mune zvinhu zvakawanda. Number 5 zvikanzi kudi ndiudzeizve makarakteristika Job name. Airambira pakutenda kwake. Handitika? Achirambira pakutenda. Pakutenda kwake handitika? Imi makatenda zvipi samareform? Nandi wano munyara mindimi sekretari wesvono. Makatenda zvipi zvamunotenda musvono here? Tenda mwe yamchene. Munotenda kuna mwe yamchene. Eh. Munotenda kuna mwe yamchene. Yes. Tiri kutendera nayo. Yes. Ju siri kuradza kuti ragara magara mushonde. Shondo yenyu munotenda zvipi? Kuti tigozogona kubatsirana kuti ngati batirei pakutenda kwani. Tinotenda Mwari mwe vanotenda kumwana komana waMwari akatifira pamuchinjikwa. Ndinowa muchipopota kunyanya vechikuru kuti tinoda mupiro A. Mupiro ei wacho maunzwa here? Kana kuti maangu jairira mupiro unobva watanga nemitemo gumi handitika? Ha? Ndini mambo Mwari wako usava navamwe vamwari kunze kwangu ini ndoka. Ndizvo here zvamuri kutenda? Zvamunochemera mulite jipei? Isu edu tave biga. Kuisa awe gangara. Saka izvo kumboti protenda here protendayo? Sino kuti sangana inesu, sangana tutusuka. Saka kusanganisa kwabvepi kana muchitenda kuna Mwari vamwe chete. Iye zvinodaka kutarisai kuda ino kunhonga. Mvura unayo, mafuta unayo, benguru unayo, mucheka yekwakadzibaba unayo, nhombo wakatsamira asi uri pano.
Pane vamwe mai vekumara ini kwedu kwarusapi vanonzi mai kwa vemhepo. Mai kwa vemhepo vakapowa zita iri nokuti havazikanwi kuti vanowana kuita nezvei. Kumusangano wezampf wanenge variko ku MDC. Simba makoni paakauya. Wanoimba dzose. In fact why nokuti vakazoshaya. Chechi dzose vaipinda. Hero dambudziko pawakazoshaika. Where's that pay for boy? Well, she was a mighty woman of valor. I took it to the girl. Did you see what a boss would go? Well, I didn't come up. Never come up. Ah, my God, I'm a father. Well, who would have Pakuzo no kui kavano kache, pakazo kuzi. Hapana ele chaplin, no kuti chaplin mufu disweso sesi. Jina bato, bawi eva tidi kiri. Uniform yangu ya ana yechi Roma, why wana? Alavari nani waito sija pachena. Pane mimi mai nini na baba wandru kuona Jesus. Makapeka bande redu. Azumji dago, iye mba mnini, dimuandru kutota uranemi izos. Parufuru wazo baka ita confusion. Handiti, omori timbo mira ima gadae, timbo mira ima, maruma timbuya ana murevere, masayo jakati we glorify, apana kana kuita ota. Parufuru wama ikwa femepo, taraba wakati kana ma ikwa femepo, Papi, zikanwa kuti unaendepi, zikanwa rutivi rwako, muzita ra Jesu, amen. Vaiti vakaenda parufu kudai, vaimba dzose. Vechisabata vaimba, maindi, fambe, vakapedza imomo wamupostori. Nyara rangu chema Benjamin, bereko iripo Benjamin. Nyara rangu chema Benjamin, bereko iripo auwe nyara. Taramba ma Kristu wana maikwa femepo. Zikanwa ipa mumire cha ipo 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 ipo. Kacha. Haikuna kugara musondo ino kuti nokuti reformed inovika. Nasi ndokubata ichete isandi. Hansi ndoumwe munhu. Munoona zvinoitika mufundisi. Vafundisi vedu hava address. Itiri vanhu vechitema. Saka tine zvimwe zvinhu zvechitema zvinoti associator. Saka ina zvakashatei kuti ndigare zvangu musombe yangu reformed asi ndichipota ndichienda kumbonobatsigwa. Pane vandashanda pano. Varipo vandashandira kuita madzimai Christina chaiko. Hauzoione chimba music yose yose ukapinda mumba unoshaikwa kuti zvii zviri kuitika sim dance wo ichidanga ndurwa mumba mekutarira wakati kugwero kubebe ndau ya ikoko. Mwari watibatsire amen. Kufamba muwepo wamwari. Bhaibheri shoko ramwari robva ratiudza kuti nerimwe zuva mwari nasatani vakasangana. Vasangana satani ndokubvunzwa kuti unobvepi kwewe. Zvikanzi ndokungoroka roka. The devil is a person of no fixed abode. Saka ukanzwa munhu anonzi of no fixed abode kwedu kuchipasa kwedu haapuwi community service nokuti hanoi
tine kuti hapana adresi ya iri permanent ya tunoza kuti ataenda kumba achidzoka achishanda. A person of no fixed abode is very straight. Ndo kumba kwake. Vasangana. Sikanzi ah. Ndikubva kuno pota pota sikanzi wamboona here muranda wangu job. Sikanzi ndamuona sikanzi eh zvakamira se sikanzi ngagomudi nokuti akapoteredzwa akachengetedzwa nani? Ha? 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 Ndoba zvanzi ha uya uya chero ukaitei inhaurirano pakati pamwari na Satani. Chero ukaitei he is unshakable, unmovable, unchangeable. Paari ndo paadi? Paari. Shikanzi nditendere indi mbo muyezi. Shikanzi haa imini tanga yu muyezi. Shikanzi haa nure. No it's okay. Rika titirove. Ndo papaita matambu tiko haka sangana nao. Ndo pas muzongo penye yedu. Tito inda zendu kumba. Endaba peji hafi. Kumuno faririgo mapepe rina ikisa tapeji. Tambu tiko namba wani rino tikudi muerengi. Wiringa zine idea. 13. Chapter 1 verse 13. Zvinori mwezuva vanakomana navanasikana vake vakati vachidya nokunwa waini paimba yomukuru wavo. Nhume ikasvika kuna Jobho ikati ng'ombe dzakanga dzichirima nembongoro dzichichera kurutivi rwadzo. Vasepia vakakwidzira ndokudzitora navafudzivo vakauraya neminondo inopinza ini ndoga. Ini ndoga ndini ndapukunyuka ndauya kuzokuzivisai. Kana ndiri muwepo hwaMwari, no matter what type of a message yandino receiver handizungunutswe. Amen. Handizino takataura pamusoro pemusambangwena handitika ha vamwe vanhu kungobikwa kutemerwa muri vocheko mugarden anobva pamberi paMwari kuti muedzo wakadai wakurisa kwandiri wakura. Ufumi Satani ndo paakaziva kuti ndikabata ufumi hwako pamberi paMwari unodini unotsva. Pati Job haavhundutsirwi anongoti ndinoramba andichina ndinoramba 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 chero ufumi ukapera vana vaMwari hazviti bvise pamberi paMwari. New Testament inobva yati zviko chingandiparadzanisa nerudo rwaMwari. Ha? Ha? Ndakabirwa hembe kana kutombopanika. Unopanikei? Nevanoba matsoto vasingabi mweya wangu. Iye zvino kana vanotarisa uri kuona munhu akabirwa. Ha? Ha? Kungoshoterwa nefaka mota kune vanhu vaunonyatsoona kuti zvokwadi chinovabvisa pamberi paMwari chakaoma. Number 2 ndakuda kukuparidza pendieni. Number 2 aenda pa number 2 ndinerengerei muedzo wechipiri wakasangana naJob. Iye wakati achitaura mumwe akasvika wakati. Umwe futika? Ehe. Moto waMwari wabva kudenga ukapisa makwai navafudzi. Ukavapedza ini ndoga ndapukunyuka. Ndavuya kuzokuudza. Hanzi akati achitaura mumwe achidi? Werenga futi umwe ndokuti kudi? Akati achitaura. Mumwe akasvika wakati. Ehe. Vakaredhi vakaita mapoka matatu. Eh. Vakawira ngamera. Eh. Vakadzitora. Eh. Vakafudziwo vakauraya. Eh. Neminondo inopinza. Eh. Ini ndoga ndakukunyuka ndauya kuzokuudza. Radambudziko rechinganiro. Rimwe dambudziko rikati kudii?
Iye akati achitaura akasvikawo akati vanakomana venyu navanasikana venyu vanga vachidya nokunwa waini momukuru wavo kuti guru ndokubva kurutivi rwerenje ndokurova pamusoro pavana vakafa ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai vana hapachisina handitika kwende kuti adonhowa sezvamunoita zvino vana vatonzi hakuchina rimwe dambudziko rikauya rikati kudi aperaka bhaibheri shoko ramwari rinoti zvose izvi zvaitika haana kubva pamberi pani ndiwo kubva satani zvakare namwari wasangana zvikanzi handi unozviona muzoiri kuti mwari vanoti vanoemwe nemararamiro atinoita munozviziva here naimi vana baba imi uine chisekritari chakatsvukira chinenge chichikuektira iwewo uchichirwisa mwari vari kumusoro kudenga vanohwama nyemwe newe zvikanzi nasatani asatani hare amatrisi aka hare zvikanzi ano zvinhu zvose hazvina kumubata but batai paskini ukatarisa zvafambira vanhu vachikwira bhazi kuenda kuHarare vamwe vachidzika vakadai vamwe vachienda kwedu uku kuna anopa vanhu ivhu anoindedi oyonik vamwe vachienda kwana major profet azhinji vacho vanenge vaita zvinhu zvavabata pai nhamo ingauye urwere hungauye asi inini handidzokere shure kana jobhowani kunyange zvakamuvinga akatsungirira asingadzokere shure ndorwiyo rwedu rwekupedza musagano ndokubva arohwa panyama ndokubva arohwa namaronda iyaya munoimba imi madzimai muchiti haiwa namaronda jobhaji kwenyakwe haiwa namaronda jobhaji kwenyakwe haiwa namaronda jobhaji kwenyakwe haiwa namaronda jobhaji kwenyakwe ameni vana vamwari hanzi akatora arohwa namaronda akatora hwengwa ndokutanga kuzvikwesha achizvizora madota achidini chokutanga mukadzi mukadzi wesungano amai jobho ndo vakatanga kupandukira murume tauya nenyaya yamadzimai kuti regai kubvisa varume venyu muhwepo hwamwari nekuda kwenhamo anandatodai ndabvipa ngatiregai kuti varume vanoba nokuda kwenhamo regai kuti varume varase hama dzavo nokuda kwenhamo zvikanzi nezvikadzi zvisina kukwana zvakavhakachirwa neconfusion haachadi urwere but munguva jobho yaanga ine macamels you know nemafortuna and so forth handitika aiti chiwa vana mugocha mombe mugocha mbudzi urombo akati mofu yemukono vakadzi vanoda zvunhu tinoda kuramba mweya vevakadzi vanoda zvinhu zvinhu kana kusava nezvinhu ndinoramira ndiri pamberi pamwari muzita rajesu ameni muzita rajesu ameni vakadzi vakuda zvinhu sepepabheki tsvagurudzo inoti mai jobho havana kumhonya chakanyanya kuwarwadza chokutanga ilosi yeupfumi bozi vaingoti vakadai vakomana vekumacamels vadzoka here vakadai vakomana vemukaka vakama vakadai pati vaita here vana vangu pati bozanzi vana vacho vaita pati tsvagurudzo inototi vaitota pati every week sevana vemunhu ane tunhu wake vana vekupati vadzoka here tete vakadai mawakers edu this time but pazvapera bhizinesi yavo tinoiona vaakuitaurira kuna baba kuti tuka mwari ufe tine madzimai ari pano ndaakuprofita ari kuti dai mwari mauraya ndasara ndaashirikadzi mwari dai watanga iwewe muzita rajesu ameni
Handiti kumurume wako ndakuda. Mukaita mhiko pamuchato. Handiti ka wamwari wako wachawa wamwari wako. Handiti ka ndichafura tira varume vese ndichina matira pauri. Munama, mungusuwa, mumetamtiko, murwele. Bati makaza hadi namo. Mai chopo wakakanganwa mhiko za wakaita na chopo. Wakati jeti mamira maita ya dama tuka mwari mufahe. Kunema mwa mazimai ya liku nema ushirikazi. Funza ishirikazi muzi wa utu penyo watu waka umase. Amu udembi futi. Yes, nwa njimika na makadaya wako mama ya mningi na honga maichifoko. Ungo dahi. Muna nemuru mama umasa. Maziwa ere kutuma na zingu. Zero. Lato peta. Pati shirikazi ili kutambura kujotu inyohani ndiye baba ndiye mai ahana kwa kutarira kuzebo kutarira kuna Jesu regai kudemba chishirikazi musatima wa shirikazi kuzikana inezwa muna zo be contented kuzikana ne mari yako kuzikana ne murume wako kuzikana ne sofa rako kuzikana ne kumbeze rako kuzikana ne mari ya mpamenyu muzitara Jesu amen. Kazasika kutika na ifambi. Mary jaina rerun. Mani wa ero. That Mary jaina rerun. Wana baba. Apa tenda kapiriwa. Regani tangis. Murume wako imilaskana. Wana marume wasingana matisumza imao. Chiko chikunenza ndati vane varume vasinga uyu kuchechi. Ko zvinoshamisa here nendika kuskona ndakasumudza. Ivi mose varume nyono uya. Vari piko nhasi handisoni. Uma kawasi yakugogwe. Takasarudza varume vedu tichizvizira. Ini pandakada vapiri ndaizvizira kuti havana mati. Pati ndakaita salota akatarisa kuri green. Because vaiva nemota yavo. He was a manager. Like rap my yard kuna akete ya mama mam time doctors and namo yangu yekuti I was a single mother, a widow. Doctors ave kumusha kwedu doctors simba raigara tikati apa ndapinda machena. Ndiwe wakazvitosora woga gamuchira sarudzo yako handiti waiti uchamutendeusa tendeusa. Ndiri kubatsira vasikana vasati varorwa. Vari kungoti chero zvazvaita. Hautendeudzi munhu anotendeudza munhu ndimwari. Unoimba hosana wakudenga ukatenderera munhu achingo. Isarudzo yedu handitika. Kana wakada murume wako mupfupi zvakanaka zvakadi. Vasingagoni kupfeka zvakanaka zvakadi. Dzisinganyatsomiriwo mushe zvakanaka zvakadi. Hallelujah, vana vamwari. Amen, chechi ya Jesu. Hatidi vakadzi vacho. Wokuti kana zvinhu zvaoma haumiri nemurume wako. Mukadzi ari mupresence yamwari anotoshingisa murume wake. Oti, nhamo ingauye, urwere ungauye, asi inini handidzokere shure. Kambani ingavharwa, vanatabvisa kuboti. Paguna mata, uza toke. We will get it. Paguna mata, uza toke. Paguna mata.
This is as a result of sin. It is not all, problems that are as a result of sin. Vanhu murikufamba muchireva vamwe vanhu vari HIV positive. Pfungwa dzenyu dzinongoti akahura. Makazviwana kupiko imi? Makazviwana piko nai mai nini? Makazviwana pimi vaparidzi wenhema? Zvimwe zvacho zvakaita kuti mbiri yaMwari ionekwe. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Chopo achirambwa neshamwari dzichisuduruka, akaramba akabatirira pamuchinjikwa. Mangwana nano, ngatirambe takaisa ziso pamhasho. Ngatirambe takaisa ziso pana mambo edu Jesu Kristo. Matambudziko achiuya, ngatirambe takabatirira pana Jesu Kristo. Kurasikirwa nehama kuchiuya, ngatirambe takabatirira pana Jesu Kristo. Varume vachifa, vakadzi vachifa, nherera dzichisara, ngatirambe takabatirira pana Jesu Kristo. Let us be unmovable. No risk, no reward. Munoni here vana vamwari. Tinakupedzisa nerwiyo rwunai. Nhamo ingauye, urwere hungauye, asi inini handizokere shure. Kuvengwa kungauye, ndichitaurirwa zvangu nhema. Oh,
Yeah.
tichina mati. Musanji. Narika. Kutendai mari wedu muzita mwana kumana wa Yesu Kristo kuda kutenda nyasha dzipa kuchinjikwa mari wedu kudenga muimbi anodaro kuti ungai Jehovha kuti ngoni dzake dzinogara nokusika peri mari makatinakira pamasikati anhasi kuti tiwane mukana wokuva mupano wenyu muchishumira kuupenyu wedu mwari Panoshamisa marive minana kuda kutenda marive kudenga akataura musokorenyu mukati zviri zvako ndinozvipisa ndikazvirangariri kuda kutenda marive kudenga tinokuda kwemuchinjikwa waJesu Kristu mukana wakavhurwa kuti tiinde pamberi pechiga chenyasha tuwane venyasha pakuya yakafanira Mwari kuda kutenda marive kudenga tinokuda kwaJesu Kristu tinogamuchirika isu vatadzi pamberi pechigaro chenyu chenyasha shoko renyu rinoti zuva richanzi nhasi kana muchibva inzwi rangu musaomesa mwoyo baba edu wekudenga tinokutendai kuti inyasha kuti tidzwe shoko rinotitsiura mwari wedu wekudenga rinotiswededza pedo nemi Mwari imi mwari wedu wekudenga rinotivandudza nokutisimbisa kutikurudzira mwari wedu kudenga kuti tiende mberi nekukushumira tinoda kutenda imwari muzita raJesu Kristu nokuda kweupano hwenyu nekuda kweungano mwari wedu kudenga yamapfunza uchipedzisa pazuva ranhasi tinokukudzai wamasvimba ose tinokupai mbiri mwari munoshamisa mwari veminana mwari vezvishamiso mwari vakanga variko variko nhasi vacharamba variko imi mutsvene hamusanduki munogara makadaro Zuro nasi na mangwa na muri alfa na omega Okutanga na kukumisira Tino kutenda imari Tino kukutai kuti mwari wedu kudenga Munola chiza rudo kwenyu Ti Kristu wakati fira titiri watazi Toku kutenda imari Tino kupai mbiri mzitara Jesu Kristu Nukuna kwe ushumiri mwari mkati mwopenyu kwenu Kuti mwari wedu kudenga Tirabe takalurama Takakwana tichinjenga shaka ipapa mbiri penyu mwari Tuna kukutai mwari wedu kudenga Nokuti hazviitwi nehondo, hazviitwi nesimba, asi zvinoitwa nemweya wenyu mutsvene Mwari. Zvinoitwa nemi baba vedu, zvinoitwa nenyasha dzenyu Mwari. Tinokukudzai wamasvimba ose muzita raJesu. Tiri pano Mwari tinotsvake nyasha pamberi penyu. Tinotsvaka kukundiswa pamberi penyu Mwari. Kuti imi muonekwe mukati mweupenyu hwedu. Seupenyu hwakararama Jobho achisangana nezvinogosha asi haana kudzokera shure Mwari. Nokuti aikuzivai uye aikutendai. Mwari wedu wekudenga tiwani rwenyasha munguva yatiri yatiri kurarama baba wedu wekudenga paupenyu hwedu hwanhasi tinazvo zvatinosangana nedu Mwari zvinoda kutibvisa pamiri Mwari miyedzo Mwari matambudziko asi Mwari kana muchitiwanira nyasha muchatigonera kuti tienderere mberi takutendai Mwari muzita raJesu Kristu nokuti makatida uye munoramba muchitida takutendai Mwari nemurandakadzi wenyu wamamisa pamberi pedu Mwari nemuzita raJesu Kristu Mwari tinorikamuchira kuti makatipa iye sechipo mukati moupenyu hwedu kuti kuburikidza naiye baba mushumire kwatiri tinokukudzai Mwari nemuzita raJesu tinomunamatira iye Mwari noupenyu hwake nemuri yake baba yedu kudenga zviripo zvakawanda zvaanopinda nazvo Mwari asi tinokutendai shoko renyu Mwari rinototaura pachena kuti zvakaitika kwandiri zvakaita kuti zita renyu rikudze tinoda kutendai Mwari muzita raShe Jesu Kristu kuti vanomira Mwari semucherechedzo netestimoni yekubata kwenyu kunoshamisa
mukati mwopenyu wavo mngavi. Chikurudzira isu, marwedo kudenga na mashoko eopenyu, anobuda muru mama mngavi, nukutendai kuti anobva kwa muri. Mustara Jesu, vaitire zvakanaka, vashimbise vakwanisirei baba, muwawedzere mashoko mame okutaura mukati mwopenyu wedu, nokuzodza kwa mweya mutsvene pamusoro peupenyu wedu. Tinokukudzai wamasimba ose, tinokutendai mwari kuti imi hamutiregi baba yedu kudenga. Tarisai upenyu hwedu mwari, muchitiona baba yedu kudenga mugomukumbu. Wana manyemwe nokuda kweupenyu hwedu mwari, mugowana kuzvikudza nokuda kwemararamiro enu mwari. Sezvamakaita muupenyu hwaJobho baba yedu kudenga, kunyange wakaipa aitsvaka kumuparadza, asi imi mwari makazviratidza mukati mweupenyu hwake, mukawanikwa mbiri nokuda kwemararamiro ake. Tinokukudzai mwari, tinokutendai mwari, tichiziva nokunzwisisa kuti mwari nesimba redu hatigoni. Asi mwari wedu kudenga, Paura anoti tinoita zvose naiye unotipa simba. Takutendai mwari nanamai vari pano, takutendai nana baba vari pano, takutendai navana navasikana navakomana vane upenyu hwashumirwa. Baba yedu kudenga, risava shoko rinongodzikwa richisvara pano, asi ngarive shoko rinomutsa upenyu mukati medu, ngarive shoko rinogara matiri mwari, kuti mwari mugokudziwa mugorumbidzwa. Tinonyengetera mwari, tirambe tichisimudzwa mwari pakukuzivai nepakufamba munzira yenyu mwari. Imi mwari muchikudzwa, takutendai mwari, tadzosera kudzwa kune rumbidzo kwamuri. Imi mwari wedu wokudenga mukudzwe, nokuti muri mutsvene. Muzita raJesu tanamata nokutenda, amen. Guys, thank you for visiting Lakeless Creation. Don't forget to hit the subscribe button and the notification bell. Enjoy your few weeks.